Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Zvakangoma hazvo veduwe, dzimwe nyaya dzaunoverenga so unonzwa uchitya, apa unenge uchifanira kuti unge uchiverenga dzimwe nyaya dzacho uri usiku. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Akomana vanhu havasisina moyo kunzo uko, iko zvinozvi munhu ava kungoti chero zvinenge zvandipa mari zvakawanda handisisina basa nazvo. Inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Iriniwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. Ndakauyawo munomu munyika yevatorwa, nyika yeSouth Africa. Pandakatanga kuuya muno muSouth Africa mainge muri mugore ra2008. Ndauya kuno zvinhu zvangu hazvina kundifambira zvakanaka. Chandainge ndisingazivi panguva yacho ndechekuti ndainge nditori nehama idzo dzainge dzichindigang'ira. Saka handina kunge ndakaziva kuti zvose zvandainge ndichisangana nazvo mukurarama yainge iri nhau yekuti ndainge ndiine munhu ainge achitondigang'ira mukurarama kwangu. Saka ndakabva ndachizodzokera kumba. Ndakadzokera kumba ndisina kana chandainge ndiinacho. Chakandinetsa ndechekuti pane vamwe vatete vangu avo vakauya kuzondiona. Vatete ava vakati vauya kuzondiona vakangoseka, mufunge zvenyu mukoma, vakaseka vakabva vati ko zvamunenge makangoperekedza vamwe, ko zvamainge muchiti kana mukaenda kuSouth Africa zvose bho, ko chii chakazoitika? Mukoma, ndakabatikana nekuda kwekuti vatete vangu vakatoratidza kuti ivo vainge vatoripo pakutondiseka. Asi ndakangoti Mwari ndimi henyu munoziva. Asi sezvisinei ndakazonzwa umwe muchinda wangu uyo akandiudza kuti ainge achishanda kana muchiziva rimwe rinonzi Prazi rekuZZ kunonzi kumuketsi uko ndiko kwandakazosvikira pandakazodzoka zvekare kunoku kuJoni. Saka akandiudza kuti paparazi pavo vainge vachihira vanhu. Makore acho iwawo yaingokumba zonke, yaitora munhu wose whether une passport kana kuti hauna. Panguva yacho ZZ wainge usingawani kana muSouth African nekuti kwainge kuchishandwa zvakaomarara ende maishanda kunge mabhanditi kana magariro amainge muchiita maigara muchiita sekunge mabhanditi. Saka maSouth African vainge vasingadi kushanda papurazi ipapo repaZZ nekuti paishandwa maishanda kunge mabhanditi. Saka ndakashanda kudzamara ndava kuona kuti zvimwe zvainge zvichiitika papurazi ipapo mukoma zvaikwanisa kana kuzotondikuvadza, because papurazi ipapo zvavainge vachiita vaita zviya zveshayisano. Waiti kana ukaenda kuZimbabwe ukanotora hama dzako kana kuti vanhu vekumaraini ekwako, paunozouya navo wava kushanda navo unenge uchida kuti ivo vange vachizongonzi ndivo. Saka painge paine magrupu ainge akawanda. Zvino izvozvo ndainge ndisingazvigoni zveshayisano. Plus muchinda uyo wandainge ndakabva naye kumusha iye ainge achida kuzviidza foromani. Saka painge paine mamwe madhara ainge aripo, mamwe andainge ndakatoonera kuti madhara iwawo vaita zvekushandisa mishonga. Mveso uyu mukoma akazotogadzirwa akashayika. Muchinda iye ainge achishanda kunonzi kumuketsi nekuda kwekuti vainge vachirwira uforomani. Saka ndakakasika ndabvawo papurazi ipapo ndaona kuti zvainge zvichiitika ipapo ini ndainge ndisingawirirani nazvo. Ndokubva ndachizoenda hangu kulocation uko kwandakazotanga kugara ndichishanda mushure mekunge ndawana basa pane umwe muIndia. Saka muIndia uyu aigara achingonditi kana usina mari uri murombo haufaniri kuti unge uchizorora. Unogozororereiko iwewe uri murombo? Because ndaiti pamaweekend paya akanditi ndoda kuti unge uchizouya kuzotsvaira pavement yangu. Ndobva ndamuudza kuti ndinoda kuti ndinge ndichimbozorora sezvo iri weekend. Saka ndaiti kana ndikamuudza kuti ndinenge ndichida kuzorora, obva anditi unogozororereiko iwewe uri murombo. Chimwe zvekare chandakazodzidza pakushanda kwandainge ndichiita nemuIndian iyeye ndechekuti maIndia vatori nechivanhu chavo, vane kamwe kakunoromba
kavo kavanoita vanorombera muna mwari wavo uyo wavanoti Allah. Saka mukuroromba kwavo kwavanoita ivo havazodeuri ropa sezvatinoita isusu pachivanhu chedu. Saka ndaiti nguva zhinji kana ndiinaye aikwanisa kungoita mimwe minamato, nekuti unotoona kuti minamato iyi itori nemhiko mukati, uye zvekare aiti kana aine munhu waanenge atadzirana naye aiva nevamwe makadhi awo aaiburitsa. Makadhi iwawo aikwanisa kutongo kutumidzira mhepo dzisina kunaka. Aindiudza iye achiti mhepo idzodzo dzinogara mumapako, dzinonzi majini. Kana uchida kuti dzinge dzichienda kunokanganisa business remhandu yako kana kuti mhandu dzako, unongoshandisa makadhi. Saka aitogara nawo makadhi iwawo mumotikari. Ainge akanditi ndaisafanira kuti ndinge ndichizomabata makadhi ake iwawo aaishandisa paminamato kukanganisa mhandu dzake idzo dzinenge dzichida kuti business rake risazofamba zvakanaka. Saka pandakangoona kuti maIndian ndo zvavainge vari, vainge vachishandisa mishonga, ndikabva ndati ko iniwo ndinogodadza nei kuti ndige ndichishandisa mishonga. Ndokubva ndatanga kuendawo kune vanhu vanoita zvechivanhu ndichingonobvunzawo nekubvunzisisa kuti asi dambudziko rainge rimboripo pandiri rainge richikonzeresawo kuti kana ndikabata mari ndangobata mari chete. Ndobva tanga kungosangana nemaproblems. Mari dzandinobata handina kana chandinokwanisa kuita nemari iyoyo. Mari inenge ichingopinda mumaoko angu yobva yatobuda. Ndipo apo ndakabva ndachizoudzwa kuti kwedu kwainge kuine mweya wengozi. Ndikatoudzwa nasekuru ivavo vakandibatsira kuti hakuna musha usina ngozi, ndokusaka matambudziko asingaperi. Asi vakangwara vanoti kana vaziva kuti mumusha mune ngozi vanobva vatora chikwambo, nekuti chikwambo ndicho chega chine simba kukurira mweya wengozi kana kuri kunzi munenge musati mava kukwanisa kuripira. Saka ndakaudzwa kuti mweya uyu wengozi kunyange dainge ndichida kuti unge uchizogadzirwa, but hakuna munhu wemudzinza aizobvuma because nyaya dzacho dzaizogumisidzira dzapinda mapurisa mukati, because tainge tina vamwe mukoma vedu avo vaiita zvekuba motikari. Saka pakunoba kwavakazonoita imwe motikari pane mumwe mukadzi uyo wavakazouraya. Saka mukoma ava vainge vasingatombodi kunzwa nezvayo nyaya iyoyo yekuti mumhuri pane zviri kuitika. Saka vainge vari munhu ainge achityiwa nemunhu wose. Kana mamwe mapurisa vaitovatya mukoma, ende dzimwe nguva vaitombobatsira mapurisa kuti vange vachitsvaka dzimwe mbavha. Vaizivikanwa nembavha dzakawanda nemapurisa. Ipapo pandakaudzwa nen'anga yacho kuti chainge chichikonzeresa kuti ndisakwanisawo kuita anything muupenyu hwangu yainge iri nhau yekuti kwedu kwainge kuine mweya wengozi uyo wainge uriko. Ndakabatikana ndikashaya kuziva kuti ndozvifambisawo sei. Ndakaramba ndichingoendererawo neupenyu mukoma. Then ndokubva ndachizotanga kudanana nomumwe mukadzi uyo akandirwadzisa kusvika pakadzikadzika pemwoyo. Akandiudza kuti iwewe uri murombo, and as long as uri murombo ucharamba uchingohurirwa nevakadzi vaunenge uchigara navo, nekuti hakuna mukadzi anoda murume murombo. Ndikabva ndatonzwisisa kuti ndo nyaya yainge iripo. Kana ndainge ndichidawo kuti ndinge ndichizogarawo nemukadzi anenge achindiremekedza, ndaifanira kuti ndinge ndichizoitawo zvimari zvangu. Saka nerimwe zuva ndakabva ndachizoenda kunoita imwe peace job. Ndakatopiwa mafone numbers nemuIndia wandainge ndichishandira. Akabva anditi painge paine umwe mudhara ainge achida kubatsirwa kumba kwake. Ndakaendako iri weekend. Ndakati ndaenda kuya ndopa ndakabva ndachizotanga kuita basa rangu. Saka mukuzonotaura kwatainge tichiita, mukoma ndakanhonga muswe wekitsi. Saka ndakati ndiri busy ndichisakura ndakangokaruka ndatonhonga muswe wekitsi. Zvinova zviri zvinhu zvakatondishamisa kuti what is going on. Zvandatonhonga muswe wekitsi, muswe uyu wainge uri mumaruva. Saka ndainge ndisati ndakambozviona kuti unoona muswe wekitsi, but muswe iwoyo mukoma usina kana ropa rinoratidza kuti pane kitsi yakatogurwa muswe kana kuora, kuratidza kuti zvimwe kuda kitsi yacho yakasofa kudhara. Waitoita sekunge kitsi yacho yainge itori mhenyu. Pandakaona muswe iwoyo wekitsi ndokubva wanyangarika. Saka ndakati ndichingoti
ndokubva ndatoona mundara uya ainge atomira padhuze neni akabva anditi, James waonei? Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndaona zvinhu zvainge zvandivhundutsa. Akabva anditi, ndiudze James, chii chawaona? Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndaona muswe wekitsi. Akabva anditi, hongu, ndo zvawaona, zvinoreva kuti iwewe unoita? Ndikati, ndinoita kuitei? Akabva andiudza kuti yainge itori test, ainge angondinzwirawo tsitsi mumwoyo make kuti ainge achida kundibatsira sekubatsirwa uko kwaainge akaitwa neumwe murume wekuMozambique uyo waainge akamboshanda naye. Saka akati, ndoda kungokubatsira nekuti ndinokuona kuti iwewe uri munhu ari right chaizvo. Saka mukoma ndakabva ndachizotanga kutaura naye mundara uyu achindiudza kuti iye ainge akaromba, uye zvekare mukunoromba kwake kwaainge akaita akabva achizochekeresa vana vake, ende akavachekeresa vana ava vakabva vachizoita zvirema. Ndikabva ndati, saka munonzwa sei kuziva kuti makachekeresa vana venyu? Akabva ati, semwana wangu musikana anondirwadza nekuti ndiye wandainge ndichifarira chaizvo, iri favorite yangu. Ndokubva ndachizongozviudza kuti zvakangofanana izvi, ndiri munhu akangokurawo achingotambudzika, uye zvekare ndinongogara ndichingotambudzika. Saka zviri nani kuti ndinge ndichingovawo munhu anonzi ane mari, kunyange zvikanzi ndiri munhu anozvitambudzikirawo. Saka ndakabva ndachizongomukumbira, akabva achizondipa mafone numbers. Akandipa mafone numbers mukoma, akabva ati kwandiri, mafone numbers awa andiri kukupa, ndinoda kuti unge uchizotaura naye, but ndini ndichataura naye, handizivi kana mari uinayo, because mari yainge ichidiwa yainge yakawanda. Ndikabva ndati, mari handina, mari yamuri kutaura yakawandisa, hakuna kana kwandinokwanisa kuiwana. Yainge iri 95,000 mari yainge ichidiwa. Saka mukoma ndakamuudza kuti mari yakawanda kudaro iniwo ndainge ndisina, uye zvekare ndainge ndisina kwandainge ndichikwanisa kuti ndinge ndichizoiwana. Ndokubva anditi 90,000 ndinokwanisa kuti ndinge ndichikuwanira 90,000. Ndikabva ndati, it is okay, kana muchiti munokwanisa kundiwanira 90,000 hapana chakaipa. Ndokubva ndachizomubvunza kuti hakuna munhu anongokubatsira mahara, imimi munoda kuti ndinge ndichizokuitira ichi? Ndakarohwa neshoko mukoma, because akabva andiudza kuti kunyange zvake ainge ari merit kudaro ainge achifarira vamwe vanhurume. Handina kunge ndakazvinzwisisa ipapo kuti ainge achiedza kuti kudii, kuti of course I am married zvangu, but ndinofarira kufara nevamwe vanhurume. It did not even make sense to me panguva yacho iyoyo. Saka usiku akabva achizondiudza kuti mari anokwanisa kungondipa only in one condition. Ndikabva ndati, one condition like what? Tell me. Akabva anditi, zvepamafoni hazviite, ndichakuudza live and direct mangwana uya kumba kwangu. Ndakabva ndachizomukira makuseni, ndikabva ndaenda kumbinga yangu yandainge ndazvibatira. Ndasvika paya akabva atondibata, akabva anditi, nyaya iripo ndeyekuti kana uchida 90,000 uye zvekare kana uchida kuzoita mupfumi unotofanira kutoti unge uchitorara neni. Kondeipi manje? Mukomana akabva andiudza kuti there was no more turning back. Akanditi, zvinhu zvandakuudza zvekare nezvinhu zvose zvawakaona, kana kuri kunzi ukaramba ziva kuti unototanga kutorasika pfungwa. Ndikabva ndati, but ini handina kumbogara ndakakukumbirai kaini kuti munge muchindiratidza urombwa hwenyu. Akabva ati kwandiri, the choice is yours, kuti ndige ndichikubatsira unge ndatorara newe. Akanditora ndokubva tachizoenda kuupstairs. Taenda kuupstairs akandiudza zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita zvekare. Akaita kuti ndisazonzwa pain, but pain yandakanzwa ndakaita mazuva ndigere pamba pake ndisingakwanisi kana kufamba. Apa 90,000 ndainge ndiinayo. Ndakabva ndachizobva kuno kuSouth Africa ndikadzokera kumusha ndichida kumbonopodza marwadzo, ndikagarako pandakanzwa kuti ndainge ndava bho. Ndokubva ndachizodzoka kuno kuJoni. Akabva anditi, tava kuenda pasecond stage. Ndokubva tachizoenda kuMozambique. Ndakaperekedzwa naye murume uyu. Tasvika kuMozambique ndokubva ndachizotanga kubatsirwa nen'anga yacho. Saka n'anga iyi yakabva yachizondipa kamwe kabox keblack. Kabox aka kangori kadiki, ndingangoti kana muruoko kana wakakabata
kanokwanisa kurema maybe about 1 kg. Saka kabhokisi aka kane mazita ehama dzangu dzose idzo dzandinoda kuti ndige ndichizouraya, zvekare vamwe vanhu vandakadzidza navo, vamwe avo vandinenge ndichida kuti vange vachindishandira. Munombozviziva here kuti muchifamba kudai vamwe venyu mutori zvikwambo kungofamba asi munenge muri zvikwambo. Like inini zvandakaita, ndine vanhu vakawanda avo vandakanyora mazita avo vandakadzidza navo, ndikabva ndati nhingi uya ndinoda kuti unge uchizongova hure rinotevedzera mabhawa. Uchitevedzera mabhawa kudaro unenge uchirara nevarume, kunyange varume vakasakubhadhara, but iwe unenge uchingoda kungorara nevarume, kusabhadharwa kana kubhadharwa. Handinei nazvo whether wararama zvakanaka whether una kurarama zvakanaka, handinei nazvo. Chandinongoda imari yangu chete. Mari inodarika nemumaoko ako inofanira kungodarika nemumaoko ako ichiuya kwandiri direct. Uye zvekare avo vamwe vandakanyora, shamwari dzangu dzandakakura nadzo, ndikabva ndatoti iwewe nhingi, ndakanzwa zvichinzi uri kumhiri kwemakungwa, uchangoita rombe uriko kumhiri kwemakungwa ikoko, vamwe vachivaka nekutenga dzimba, iwe basa rako rinenge riri rekungonakidzwa chete neupenyu hwaunenge uchirarama uriko ikoko kumhiri kwemakungwa. Chandinoda kubva kwauri ndechekuti mwedzi woga woga uchibata mari, leti mari, ndinoda mari kubva kwauri. Ndo zvandakaudzwa kuti kana mwedzi wava kunopera ndinofanira kuti ndige ndichizvitaura. Yambiro yangu hangu kwamuri vedare ndeyekuti munhu ane dzakati kwesere kana abata mari haungotangi kungoshandisa mari. Kana uri munhu anonamata unofanira kuti ungochitora mari yako woisa mubhaibheri. Kunyangwe mukati isu mazuva ano tinowana mari dzedu, mari idzi tinodziwana mumabhengi, but unongoenda wobva wano-withdrawa kamari. Kana wa-withdrawa kamari kako wobva watonamata uchinamatira mari iyoyo kuitira kuti mweya yemadzinza isazokuteverera, isazotendedza kuti vanhu vakaita sesu vange vachizokutorera mari yako. Nekuti kana ukangoti nhasi watambira mangwana wotomukira wotoenda kumashops, mari iyoyo inonopeperetswa nemhepo. Kana uriwo munhu anenge achiitawo zvekuteverera, uchitevedzera zvechivanhu, unenge uchifanira kuti paya kana kuri kunzi ukawana mari yako, kana uchikanda bute pasi wokanda, nekuti uchitodaro mumweya pane zvinotoitika, utori neruzhowa raunotowana, uye zvekare zvinhu zvinotongokuchengetedza naturally, nekuti unenge wasuma kuna Mwari, kana uri mukristu kana kuvadzimu vako, kana uri munhu anoita nezvechivanhu. Zvino vamwe vanongoti kana vakangowana mari vobva vatoti mari huya ndikudye, vobva vachizogumisidzira vava kuchema zvekare vachiti ini ndinongoshanda handina kana chandinoita nemari. Inhau yekuti unenge wakaitwa kachikwambo seavo vandakadzidza navo, ndakavaita kuzvikwambo twangu. Vamwe ndivo vanongofamba vachingoti pano vagara pano vasiya marriages after marriages, vachizogumisidzira vapomedzera nevanhu vanenge vasina kana chavanenge vachiziva. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kudemba ndinozvidemba, haisi nyore mukoma kuti dzimwe nguva unongotanga kungotaura wega. Uchitaura wega kudaro mukoma unenge utori nevashakabvu avo vaunenge uchiona vakamira kumberi kwako vachida kukuuraya. Hausi upenyu huri nyore ihwohwo kurarama. Vazhinji venyu kunyange zvikanzi mawana mari yandiinayo, one day I tell you munokwanisa kutotanga kutopenga, nekuti zvimwe zvinhu zvandinosangana nazvo zvinotyisa. Mukoma ndakati nerimwe zuva ndakarara mushure mekunge ndabva mukuchekeresa imwe cousin brother yangu, apa ndainge ndakatorara neumwe mukadzi girlfriend yangu, ndakazozvibata ndainge ndichida kuridza mmere because ndakangokaruka ndabatwa gumbo rangu, ndainge ndabatwa gumbo nechipoko cousin brother iyo yandainge ndakabva mukuchekeresa. Saka as you can see kuti hazvisi zvinhu zviri nyore, unenge uchingosangana nezvimwe zvinhu zvekuti zvinenge zvichikutyisa, apa uchitozivawo kuti nerimwe ramazuva nguva yako ichakwana yekuti unge uchizofa, ende vafi vose vaya avo vawakauraya unosangana navo chete.
Hey, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Yay!